Taulisa. Anakushunguluza sei.
quando akusiliva kuna mafotos ibe nazo kamisa kuti phone inobi yonzora yiti muskana niba abakaniroba ndakaita shume ukana nodza amayenskana kuti ndarwira nayo yakati kuti mwana wenyeji yaka mwana wenyeji yakudana nemurume wangu ari kudana nemurume wangu mafoto zaratidza murume wangu 4 vasina 2 vasina kupfeka ndozvatidziva kuti mwana wenyeji amanditore murume wangu amandorera kutoti murume wangu kuti kudana nacho kuti siyana nazvo ndakaudza kugara kuti panozvetana pauta togarawo zvavo togarawo chikafu nyange kumba kacho kana ndiri kumba handigari uda kuti panenge ndinzurwa ugara chikafu akapedza ata basa rangu roboda ndenatsvika chikafu everyday anogara chingonichinya nenheu chikafu ine ndo chinondibasa kuti ndakamuka ndakapedza ata basa rangu roboda ndenatsvika chikafu ndozodzoka kuma4 basa renhesi ndakamuka ndotaira chivanhu ndisina mapilesi kutaira ombe ndakapedza ndoboda ndenatsvika chikafu nokuti kuti ndidye chikafu chacho hachidyike noda kuti ndikuchinyirwa ulingo chiramo kudya chikafu chacho hasidai chiripo zvacho chikafu chinenge chiripo saka ulingo kuti handingaite zvekuchinyirwa pamwena vamwani vachitipii amwena vamwani vachinditi zvinopera jaira nayo Namakora manganu kona yanza. Nenenji. Namakora manganu musi. 2 years 7 months. Makamani? 2 years 7 months. Amna mwana? Atina mwana. Kusaka kuzuri ngongo. O mwana. Kuna zasi kutu jengo mwewe usemu. Kwa mpita mwana msana. Kuna zasi para speyuri kwa mwana. Sababu gani unapika? Mwana wa mtu leo. Pamsuru. Yake tikatenda kwa tena kwa kimani tunashika hapa mtaka. Hapa bridge gari hapa. Tunashika hapa bridge kama ndio yakani. Tunangoma mamukenda kupiko kwa kupenda kwa. Muda ile mashina mama. Kila mtu anamaliza kesho kwa kimani. Sasa ndio tunashika kwa sababu na watu. Ati niwe shirikishe ndezo. Mkenda nitoka, ishikoro na kumbopia. Saka iya bakashika sio na bia. Ashira nda. So mungu wa kali. Nini patika mmoja. Kanda kwa bia hii. Kwa bia hii baadhi kuzungena kwa basi. Sasa ndio na babati kuno. Ukishtumba wale kula ndio. Kuna morali. Saka tenda kwa masema. Basi ndio ndikandikasvika ndichishira kumba ndikanzogora chiti amai atete vatakura bhegi pakavaita bhegi vati ndikushungurudzwa ndiko kushungurudzwa kunenge zvaka ndikandasvika ndichiti maswera sei mama vachikokuta kuti maswera pawaendera kuseni zvakare zvinoteka saka ndinge ndavenda kuti ndibate poto ndibike mama vataura kuti handisiyana nemapoto yakudibika ndika saka pandadaro so ndopandabuda pano tona kuti mumba macho murume anga anditi andivongedza here pakuya musikana wangu chichiva achirando zvako anonova achitaura ndopandikabata foni ndafonera mukwasha mwana haana foni aitsemuraiu ndopandafona mukwasha ndanikwasha ndasvika here nakwasha aiwa mama ndinanzwa kuti vatakura bhegi kuti vakushungurudzwa namama chivo nyaya iko yaitika kwasha ndikunyepa hamadai foni yebvaikati inebvakanyara ropai mangwana kuseni ndakamuka ndaida kutumira makebhiji ekuti kenge kunhama ndaenda kwamakani kutumira makebhiji ndabvunza kumba ndotanzwa baba vachiti amukurunga ive chirume wangu wayapaa ndioranga auya saka ini vandidhura chipo chivo chakapa ndioranga arongedza
ndakati zvazvatoziva vanhu vakatotaurira mai yake ine hakuna zvakataura panziwo zvaziva amukureza sumba zvaziva ini pandikasvika ndikati hakuna chandinoziva asi nyaya ndikazoshaurwa ndinwandiona hande upi adombo ndaenda kwadombo kwega ndasvika kwadombo adombo zvakataura saizvozvo tikati kurongeza wakaita mwana zvaiti tikadzisa ko mwana uya sei ko chiiko chaitika saka apa adombo ndakabva kuti imina mukadzi mumedzi imini chiitai adombo ti manheru mukadzi wenyu amai vake vachivamuperekedza mungora nebhegi rake rinokodzesa mukadzi mutumba kwenyu zvanaita zvakati manheru vazouya akakumbura vakazoenda kumanheru kuma7:07 aisvika ndakumuseka ndichiti kukomoka kuitwa mwana zvinonyadzisa pakudzoka kusera munoa asvika kuekati adombo dai nadziwea isi ndakudzoka kumapedu vakamaita basa amai adombo isizo vakadzokera kupi kumba chikazotinetsa manje dzakaenda kuma9:09 adombo akadzoka nemwana kochii amweni macho ati aiwaiwa dzoke munhu kumakwavo chakazakadzarana pakudai saka atezvera ndovanyara vati chiripai bhegi kana achidzoka takagarana dani ndinora bhegi andinoona nikupi rikuni ikandakabvunza bababvaukuri asi havanoimba yekuraya kuti dani racho tirizogarwa mwana arara pakarepo isiso tati mwana aenda kunotidzosera futi kuratidza kuti akasoda mwana akasoda mungoro murume wacho ari kuzvati hapana kukura asi murume wacho aenda kachakura mukicheni mune vanhu mbudzi adombo kana mukicheni katiamuchiitishena osei vadzora mwana apa zvakubuda pachena kuti havasi kuda chii asi kuda munhu isi hatirambe mwana wedu uyakaziteerera havana kana kuisa kocha yavo kubhegi rekuti bhegi rakasiiwa natezvaaaaii sauraingapa kufunga musi wa 5 chipiri chakura varoora vakagamba kusini kufunga kuma 8 vachitoda kuperekedza kubva mukuru wavo kukumawo kuchikoro kuenda kwavakaita kuma 8 kusvikirira mapasti 5 ndopavakazodzoka vakayava nemumwe mukadzi vanga vaita inangozivo ndobva vandiitisa vakanzi vakanditi muzuru vanogara pamusiri kati o aiwa pane chii yavakacha tabva makazazetonomavaita ndobva vakazotaura vati kuti kana andaenda kuye ndazosangana ndakudzoka tazosangana nomotikari yanga ichienda pana sekuru wavo vaitika namo aiwa zvakanaka chakadi chakaipa saka ipapo manje ndofunga chikafu chomanheru chezadza kazhinji kuma 0:06 ndetacha ava nguva yakasvika kudzoka chikafu chachakabika ava vachisvikawo murume wacho achisvika kudzoka ava ndovakatanga kuesana nemari vachisvika murume wacho ndiye ndovakamutorera mvura mumba yanga yadziswa naamai akaenda kuisira chii murume wavo vamuisira kuyo vabva vageza ndobva vakazobuda vese mwenzi uye nomuroora wangu nomwana wangu vakabuda vese vakadonda kuenda kudai tikataaauozvakuenda anochichiite zvoshuwo vakaenda kumanheru kumapasti 8 ndopatakaona vanhu vaivadima vatsoka muroora wangu umedzi uye ukati uye ndokunzi vakurongedza bhegi mumba amai vachozo vakaenda vakati o inorongedza ko zvafamba sei ari mwana manje akuchauya ndobva vakazouya manje ndobva takabvavarana tikati ko zvaita sei ingamabuda mushingu chakati mumwe wacho muenzi wake wakauya naye zvikati tatumwa naambuya
ndaperekedza varora venyu kuti varongedze chii mbatya dzavo. Dzimwe nguva zvingaziitika sezvaitika kunhamo kwavanga vaenda kunhamo kwamamaenda kana zvazvakaita zvafanana nei mupano zvawirirana pano ndikati amanjikana yakadaro imi sokutumwa kwamaitwa nemabereki ndogona zvine kudii ndakazoita humwe ndikati uyu ainogona kuti iri mbavha auyakuzoramurora wangu zvoshuva kuchingochena kusensei ndakandira pambako vangu ndikasangana nozvoshuva babado vakanga varipo amai vanga vasikwanza ndateera umwe yangu kauya ndoyakadini zvikanza mwenyu ndiwe ndizviwaunozvitiwavaipa asi nenzi yakanga akamuona ndikati ko zvikanzi baba mapindura avakaita vakati hameno dzaona amai vavo ndochokwachitira vakandipa havana zvinofuta zvavakazopindura kusvikira ndavazooneka ndoze ndochitaura udongo wangu ugoni yakasangana neushamwari hameno kuti zvakamboita sei ndobva ndainokuva nguva pasina 30 minutes vakanga vachikabva vachikokuma ndobva tataurirana pai zvikunzi aiwa uyo musikana uyo unondovambavha ene munhu asina hunhu akazodii tikati asi maitiro acho akaita haanatsoita musha kuti ndichinatsobhutsikana kuti akatumwa here kana kuti haana kutumwa zvinotinetseini kuti bhegi rakabva kubva kwenyu bhegi rimakariwana sei ndobva tataurana zvikanzi aiwa varoora ino vanogozezakaakati zvakaipa nyaya yakazotadza yakazoitika mani vakazoya manheru nadongo wacho kusvika paye tataura ndikati asi nyaya iri triki kutaura kwandikaita zvazvakadii kuti madongo mozoya nasekuru wacho wamakagara nawo pano tizonatotaura nechekuti nyaya kuitira kuti mangwana pakagona mwana zvinhu zvinezoitika ini ndinogona kupinda mumhosva ini handisina zvimhosva svika kuti panatsocheka ndobva vashova vakazoenda nomurora wangu ndikati ava bhegi nhasi waanogotakura bhegi handiti achangodzoka chaanorimedzera bhegi enda naro chii chiwo bhegi rakasara namanheru pane zvandanzwisisa hamuna kuteera nokuti muroora kambingawe hamuna kuteera nokuti muroora kambingawe zisina musina kuteera svikandikuparizvo izvozvo ndindakateera hamuna kuzoteera vaasiya bhegi akazvira kumba hamuna kuzomuteera nokuti urikoti muroora munaya chawo tatoto anonyaya tatira kuti tikadzirisa ndaizwa pane ndikanyadzise panobatika mashoko akasiyana siyana iwe mukadzi uchimuda iwe wati urimuda ndizvo zvotaura taurisa pambuti pakutengekenakatiataura zvanzi mumba kuti kuita here orit ine munogara zvakanaka kana kuti mamonoshuwa kutaura kumba anditizo handiri kuti umanemanana namwe nekuti vazodai tavaizvo ndinoona kuti vanhu magariro avo tinotanga taona kumashure kwatikabva kuti tiende kumberi amai vomurume wangu asingade kuti mwana uyu aroore nomwana wake vakati ini ndiri kuda kuti mwana wangu aroore cheche yangu yekwamakanda mwana uyu atizira kuenda kuno uyu mwana uyu akaramba achiita nharo kuda mumwana uyu saka amai vakazopindura vakati iwe watizira mwana wangu zviri ndani kuti nditore mushonga ndimwe iwe usare ugare pake saka imi makaramba kuchingoitonga zvemuchiidzorera nyaya yacho muchaidzikerera chete
aiwa itiri kuti ndikupe musoro nyaya chief musako kuti pakati vana vadanani vana vakaita nhau zvisiri novabereki munzira yavo saka nanhasi nyaya iyi iri kuramba ichinetsa mukati mwomba mwana uyu akada kuti ade kumurume odzoka futi obva tiko ini ndokuita sei saka taona dhira manje wakuona kuti amai vakataura kuti iwe mwana wako akaramba ari pano ndichanwa mushonga mwana wako aone nzvimbo pano ichokwadi rinorarama nezvatingira wanga pane vanhu vachitaura nyaya dzavo ichokwadi zvamukutaura izvi ndikuona kuti zvava zvemumashure asi zvatambirwa nedare zvataurwa pano hapana kutaurwa nyaya dzamakutaura izvi saka dare ranga raona rakakodzera kuti mhuri dzorei vakati musha wayo asi nokuda kuti mimi mazopinza idzamakupinza dzisina kumbotaurwa nevanhu vacho handimapawa momirai cha amai pamusoro dati inini ndina mai vemwana mukomana vana vachidanana vakadanana zvechokwadi mwana uyu akauya kumba ari mauro naamai vake apa nevakoma vake vaviri vakati tauya nomuroora wenyu isa hatina kana kuita nharo takatambira takati mhosva inouya pamunhu muroora tatambira zvechokwadi ndakatambira ndakagara naye kusvika pari zvino handina kana purobhuremu nemwana uamira makazvitora zvipi baba vati handina dambudziko nokuuya kwomuroora achisvika pano ndozvatikubvunza kuti zvamuri kutaura imi makazvitora papi iye musikana wegani ndiye akatitaurira musikana uyo aenda ndiye akataura kuti kumba uko kwataenda pamwe kunodambudzikwa amwene venge vakuda kunwa mushonga inini ndakatsura kuti kweiwewo zvanzwa kuti amwene vati vakuda kunwa mushonga ko mwana wazosiya sei ataura kuti amai ava vataura manje vakati mwana wangu ati kuti aroro nekukudzwa kuti aroro kumakanda kwavo adaro ndiani bvunzai musikana adaro ndiani ndini makataurwa naye ndakataurwa nomwana wangu makatibvunza amai avo kuti kutaurwa nomwana wenyu ndizviri munyingino wanga anga aripo kuda kutora gumbo maona kuti nyaya yetiri kutaura kana wati mushando kuda usataura zvinonyangadzira nokuti paunoenda usanyangadzire taura zvavataura kasi nokuti taura uchiziva nokuti wati unoshanda kudzokera saka taura zvakaita sei zvakasungunuka murume uyu anotora ndakamuisira mvura anotora chitara oenda kuna amai oti amai ndibeyo mvura yogezi amai voisa mvura pamoto anotora trauzi oti zvonizvo amai ndisonereiwo inini ndiripo ndakagara anotora juzi yoonanga waparikwa naamai murume wangu ndianenda mudziko urikuda kublema ucharagadzira chingwa raona kuti chingwa chaita chishoma takutora basa zvinangu zvino ndozvavakuita kai wakuda kublema kuti tatengesere chingwa daipamawatengesa nyama imhosva here haisi mhosva nekuti vanoti kune dambudziko rokushaya chingwa ndizvozvo iwe gadzisa upenyu hwako musukuru iwe gadzisa upenyu hwako iwewe kana wati uda kuenda kumba hakuna kumarana uchipa mazwi ana amai mazwi ekuti vapesana hazvina kunaka nokuti kwawakuenda nogara hakasogara natezvana urikugara namwene vapi ivava ndoona kunzwisisa kuti warara sei ava ndibaba vomusha saka ukafunga kuti tezvana nditsigira amai havandide musha wacho ungagarikeretete hausugarike ava ndo amai vakwa taura yenyama inini zvitaurwa nemwana ngaataure chokwadi zvese zvaari kutaura kuti inini ndinodzisira murume wake mvura ndii ndinobika sadza ndichipa murume wake mvura handiko kudiriro
kana washamba usaka kana pamuntu chaigura kuziyo muzeza undofanika moto wakazitira imusa yako iwewe kumbausa kuende kuri kana zvese zvataurwa naamukunda yava zvakandiremera mufunda vana havadinyanya kuteererwa sirei unotozoona kuti ndida kusara mumadhaka iyo chinjira unosara mumadhaka chinjira usara mumadhaka ndiwo handi kuzoona zvaakutaura zvizokunyema atadza kuzitsigira angoti murume wangu chitsigira kuti amai zvishwamai akatoda munhu wachikanda maoko zvaramba kuda inokuperegero kuna amai ako iwe inokuperegero kuna ambuya zvakaoma ndozvamaitawo imimi ndozvamaitawo imami unokumbira mai aiwa ndiri kuzvinzwa muroora asi kana tichitaura tiri muno fundai kutaura chokwadi amai vangu handina kana dambudziko naye mwana ucho zvaanditaurira muno kangu ainini zvanditsamisa mwana iye ndakati chikuchengeta zvinosuka mumwoyo wangu wese asi amukundai vangu apa ndo vandione purobhuremu nemwana wavo iye ndo vanouya anosumuka nemashoko achinotaurira amai vake havagoni kuvaka imba yevana ndofunga we ndinomuvakiridza muroora ngatigara zvinowanika muroora muri vana adiki mese mudaro anozogara sei ndatakumbira isu tinoona isu kana mwana kudarika akuya dara asi anohwina kamunhu kazhinji kacho vamwe vanoenda kumashizikaingarera kusuta kumba kwangu asingazodaiwa pane chamusunda uya ari rongo akumbira regerero mwana mamasitwai muroora wenyu nomuda aiwa muroora ndinomuda aya zvinogarape mwana akarerwa namai vake ane marererwo akaita mukamuona achigona munofanira kutenda kwavanhu kuti ndokune kwaanenge akarerwa zvakati marerero achikuita vana vedu akasiyana saka izvozvo munofanira kugara makazvisiya tochingopedzisa iyo tichiti vikita uya hasisiri wako hasisiri wako akusiya parumana nzombe akusiya ukayanikwa ngemadora chaivo wazvisina kwazviyanika iwe kumbira regero kuti amai ndonyepa ita izvozvo izvi vauzodononyepa amai ako iwe kumbira regero amai vako mazoona ndida kuti muone manje kumbira kuregera amai vako amai ndinonyepa vauza amai ndinonyepa daidzeresa vanhu vada kunzwa mangwana kuchichena oda kumba kwetinai wazinzwa momupa munhu anomuperekedza mwana baba motambira nyimuroro wenyu moenda havasi kuzoteera imi ndimuri kuenda zvaita vice versa havasi kuita seya havasi kuteera inini ndimuri kuenda inotambira mukadzi wako iwewe twasikana twako tuchikoro twevosiyana tumafoto echikoro ndozotovana bajiti ndikukuteera muchikoro ndini chatanga hedimasta kutanga hedimasta ari panotera mashure mangu ndikakubata siya konzititaka siyana nechikoro iwo ndokupa zita remwana wechikoro wacho tsoko nge iwe ndikukuziva chakubata